parents vangu vakashaika. My father passed away when I was grade 7, before I wrote grade 7. Shame. Sorry. Kwadzidzi wangu hakuna kunyanya kudzafekta. I don't know why. But kwa mama vangu pavakashaika, it was terrible. It was terrible, even though they were not staying together. Vanga vakadivorce, then my mother was married to Harare. She was living in Ikoko. So even I used to go to my holidays to Harare. Mama wangu vaiti ndotanga ndaenda kwaMutare kumba kwanadzidzi wangu inini. Then maybe 1 week ndaizopedzera kuHarare for a holiday since she was married. Alright. So most of the time ndaigara kwaMutare Pemballi with my grandmother, my grandfather, vakabereka dzidzi vangu inini. Ndaigara navo. So apa mai vangu vaigara kuHarare manje, saka zvakazonoitika ndozvokudai. Then vakazotanga kurwara musoro, inonzi chii, musoro usingapori uya, migraine headaches. ndo yavakaita apa ndiri kuchikoro. Saka pese nini chikoro handinoziva kwabiriri kwangu kungori kwematsamba tisati tane mafoni okunyora matsamba. Saka pese pandainyora tsamba ndaiexpecta kuti every week nditambire tsamba mudining ndidaidzirwo zita rangu. Saka pandakaona ndakunyora tsamba kumba kuHarare kuya, kuna mai vangu chinyora tsamba, there was no response. Kwangu sina response. Saka zvakandinetsa too much kuti mama ndogara ndichivanyorera tsamba but she's not responding. Why she's not responding? Lucky enough pane mumwe mukana ainzi Try Munyarari aigara same line kumba kwaigara namama wangu ikoko. Saka suddenly akabva angotanga kuenda kumba, angari form 5 pabiriri papo. Then vangoti she's sick, akuenda kumba. Vandanyora kuti tsamba, vandati Try, because Try wachona takatokura naye tichitamba naye mahubwe ndikati ndokumbira kuti unonditarisiro mai vangu, but I had that feeling yekuti something is wrong. Something is wrong. Saka iye paakaendawo akafikawo kumba kwake, because mama vangu vakaroorwa kuHarare, but pavanga vakurwara vanga vakumba kwamai vavo. Mai vavo vanogara futi kuHarare kumabuku. Saka vanga vabva kumba kwavo vaenda kwamai vavo, ndokvakanosvikira Try iyoyo. Unfortunately akatosvika vachirwara, vanga vatobva kuhospital vanzanga vamboende kumba. Saka Try iyoyo asvika haana zvakatomunetsa, haana kuzvigamuchira kuti azouya achindiudza kukoro zvakamuremera kuti ndosvika ndisichii. Avavo vasvika vakati sanotaura nyaya iyi kuti vasvika mai vake vachirwara, unongosvika woti vari right. Zvinhu zvaanganyora patsamba changomupa unongomupawo. Saka haana kupedza 1 week akabva adzoka Try uya, vandobva atonditi kupa kuri bhoo, mama wako vaitokumhoresa vachiti vakusuwa. Ndikati kokusapindura matsamba zvikanzi vanga vari out pamurehwa nebasa. Ndati right, zvava kutengera ndizvozvo. Asi iye aitoziva kuti mahwani vari kurwara. Saka zvadaro hapana kupera kana 3 months. Hapana kupera 3 months. Ndagara. Rimwe day ichibva hanti zvinonzi ukaona zvirema takangopfuura zvinzi ukaona zvirema tikada kumhara zvinenge zvichiyera. Saka rimwe another day tichibva kunostada manheru, takati takuenda kumadhoms takangoona zvirema zvaakuda kundimhara musoro zvanga zviri 3. Tonorara kuzvambarara pasi. But handina kuzvinzwisa zvakaitika, pandangozvambarara pasi. Apa mangwana achona ndine geography. Ndine test geography. Pandangozvi-ignore. But pandakazonorara paya manje, vantovaziva zipomo riya remaform 3 zipombera. Ndakunzwa rarai. Ndarara paya. Ndakanomuka zvandisingaite zvokuti ndomuka 3 o'clock pakati peusiku.
Vamagetsi anenge akadzipa ukada kubatidza malaika unosoti ndianikoyo 3 o'clock ndagara ndabata bhuku rangu regeography zvandingaiti kutoshati zvadza nekopi ndabata bhuku regeography ndikuvhuravhura murima imomo ndikuvhuravhura vandangomuka ndiri wiki kwakutozoenda kumaleseni ndanonyora geography yangu kumapast 11 ndakatumirwa munhu muklasi mangu saka wainzi kana watumirwa munhu chinzi kudiwa kwaheadmaster its either wapara mhosva pane wagolozera metron vanotaura kuti vasikana havandinetsa saka but pandakanziri kudiwa kwaheadmaster uko I started to cry ndisati ndaenda ikoko zvakabva zvatonoklika musoro mangu kuti no something is wrong and wrongness waitika kuna mai vangu pandatanga kuchema saka munhu angatumwa manjosaka angatumwa ndiani but the person angatumwa wachona vasokutanga kundinyararidza kuti nyarara kutanga kuchema unzi kuti kunei pamwe uri kutondouya kuweekend ndikati kana asana kuweekend kunzi nguva yako kuweekend hazviti tasvika muna muofisi headmaster wenze ndakanganwa magure achanazosiya vakungondisa saurombe hawayo chichichi ndikati zvikanzi why are you crying ndikati no pane zvaitika zvikanzi no they just call you for a holiday there's a function kumba kwenu ndikati function how come they never call rumbidzai and Shauna only me yet we are relative zvikanzi no maybe vachazouya chitorana rumbi naticha ndikati no we are lying pane zvaitika mamangu vatoshaya then miss neshiri you know angori teacher profession vanguya but kumcomfort akavaita ka ndaenda kutoziva kuti pane zvaitika ndakuchema ndisisatogoni kana simba ndisisina simba kana everyone was feeling sorry for me because ndandiri friendly musikadzi wangu uripo zvese ndaimutaura nevanhu vese kuchikoro saka everyone aingoshaya kuti chii chaitika everyone was feeling sorry for me then I have to pay zvangu kuenda kuhighway kunotora kunomirira kuti ndikone bhazi here then ndiri mubhazi momomo unfortunately ndakangotanga kuchema then driver akazviona pamira rake kuti what's wrong nemwana uyu vandibvuka zvikanzi chii ndikati hapana zvikanzi uri kuchema but uri kuti hapana sei ndikati ndadaidzwa kumba but ndingori nefeeling yekuti mama wangu vafa zvikanzi wanga uchirwara ndikati zvikanzi usambofunge zvakadaro pamoto daidzwawo kuweekend zvesure bvangu ndicomforta kusvika tisvike mamutare then ndasvika mamutare membo ndakadzika because sekwangu is a businessman he used to run a restaurant parailways then ndaburukira mutown unfortunately hapana kana munhu driver angatumwa kuti ayozonditora angatotuma kunzi anosvika chincomforta and asasvike neni kubasa kwasekuru vangu aifanira kunditora undiendesa kumba straight saka unfortunately akatadza kukurumidza kusvika ndakamutangira kusvika inini pandasvika ndichitonanga kurailway station kurestaurant kwasekuru vangu ndisvika kurestaurant kuya kune akaitodzungu musikana akaita dzungu zvikanzi nematambudziko kumhanya achitihaga achiti nematambudziko kuzodaro pandatoridza mberi saka ndaridza mhere kudaro bamunini vangu munini wababa wangu vakabva vabuda kuzongwa muofisi vakati why are you crying ndikati mongoni ndiri kuchemei mamusi kuchema musidati mama wangu apa zvikanzi adaro ndiya ndikatunga kana uya mudzadzo apa akatupa zvikanzi kumhanyira kutaura zvinhu zvausingazii chichichi but it was late because ndandakutoziva kuti
ndozvaitika vandazongokamfotwo kuenda kumba kwataigara kupenbhari tasvika paya ndikutosvikawo kwato nevamwe vanhu vemuraini vakautoudyawo kunzi nhamo patone nhamo zvakaoma ndasvika paya gogo vangu vakungoti kamfoto vakabereka dzidzi vangu inini chingondinyaradza but it was handingaziti ndingati yeah, I weren't expecting to finish. I do shady. I understand you. Tasvika paya vanhu vangondinyaradza iti mafoni ndo mazoemalandline mafoni aingofonwa saka ari kuita sei mwana haasi kunetsa here haasi kuchema here gogo vangu vachingoti tindi kumukamfota because mangwana atoda taxi kukira kuenda kuharare kune funeral yachona then hanamborara ndaingorara nchimuka kusvika asvika mapeni achona atazoenda kuharare kuya kumabhuku saka taenda kuharare kuya kumabhuku kuya tasvika mumabhuku pamba paigara gogo wangu pawangochichemerwa pandakaona tende tisati tasvika ndipo pandakabva ndaziva kuti ichokwadi paita sei pafiwa pano pafiwa vanhu vese uchingopinda vanhu vese uvotanga kuchema it was very painful apa kadzi kangu it was only 3 years saka izvi hadzi yako izvo zvaviko kuharare atone 21 years akura but chinongondorwadza ndechekuti haana kuexperienza love yamai. It was very difficult for mwana haatozivi kuti love yamai yakaita sei. Mumwe wachona angakura zvake angakura izvozvo zvandistaying with him kunongo atone 26 years. Is he the one aifamba mumba menyu the other day so? Akura so nyayiko ndeyekuti it's a one mother two different fathers but vana vakambozviziva kutongozvitaurawo ipapa but I take them as one father one mother. Yeah, that's how it is. Kana uri good sister saka so ngatichadzoka mazobva kufuneral then after that iwo handi waiti waimbogara nasekuru because mama vanga vazoroorwa kumwe handiti saka manje life yakazenge yaita sei wafull time svika zvinoda kuti unga wafull time kugara kwamutare apa life manje yakazenge yamira dai funeral yapera panodiwa mutsara pavana because mai vanga vaine vanini handiti vangori fomba mao saka ivo ndo vangori firstborn handinoziva zvinoitwa pafuneral kuti munonzi tinoda mutsara pavana anenge achizoona zvevana but azongopiwa zvikanzi ava ndo vanozoita mutsara pavana penyu inini ndopananzi apana ndiri kuchikoroka kwabiriri zvikanzi it's fine mwana achapota achiuya kumaholidays atingaputse ukama nekuti mai vacho vafa mwana munongomutora kumaholidays munongoita zvaaita achiuya kuvagogo vake muchimbomutorawo kumaholidays saka apa ndakabva ndadzokera ka kuchikoro saka most of the times ndandabased nji pamutare zvekutoti nguva zhinji kuti ndichiende kuharare kuya kwanga kwakunisa nekuti unenge wanyererazve hapasina nesimba rakawanda rekuti avati mwana ngauye kuno asi gogo vangu mai vangu ndo vanga vatioko vachingotofuna mwana ngauye kuholide asi ndaenda kuholide kuya ungosingabvunidzi kuita sei kugara nguva yakareba waitonzwa wotofonera nzi ngaachidzoka ndo vaizoti chidzoka gogo vangu
ndovaizofona zviti achiri kuitei ngaadzoke kana kuti dzimwe nguva haasi kuuya inguva yekusakura. Apa pamaigara kwakuri kumusha kana kwakuri kutauni? Akusi kutaundi Shannon, akusi kumusha. Kwamutare kwataigara kunonzi kuFenval kumaplots pevanhu mabusinessmen vanenge kumadheudheu kuya. Alright, unogona ita farming yako zvese maplots kusaitwa chona ndekwevanhu vaya mabusinessmen aya ndokwataigara. Asi kuti gogo rangu manje mai vababa vangu vakasistrict vaikupai basa zvese taiwana hapana kana takatosvika grade 7 zvidya 7 zvese maiwana but kushanda manje ndopambane nyaya baba. Serelaki muchiridya grade 7 form 1 muchidya serelaki zvese muchiwana chikafu muchiwana asi pakuzopiwa basa apa basa ndonga rine nyaya basa manje lazi futi manje takazonochinonge chakuzonoitika life inosiyana Sharon kana warasikirwa nani ngembereko wako especially mai ameno inangu but personally especially mai vakakosha life inobva yasiyana life saka zvakazonoitika zvokudai ndachinjwa kwabiri kupera zvizvudzi mwana ane zvadai ngaauye kwaMutare. Saka kwaMutare kudana kugara nehanzvadzi handina kuenda kunogara nagogo vangu ndakanogara nehanzvadzi yakwabongo yaishanda kulabor Mutare labor ndoya ndaigara nayo asi ndagara nayo kudaro ndainzi maweekends ndofanira kuenda kwagogo kuFenval uku ndogara Monday Friday uku ndoenda kuFenval but panga pakaoma kuti ndingozvigamuchira kuti ndakungota zvokuchengetwa nehama. Right. In terms of education, pane chakachinja here kana kuti ungati hauna kuzokwanisa kunyasa kuenda mberi nekuti mubereki wako anga ashayika ndopadda kunzwa apa? In terms of education, hapana chandakashayiwa zvangu kuti ndingati ndakashaya school fees. Senge sekutara kwandaita kuti zvinhu zvese ndaizviwana zvese ndaitirwa zvese nekuti since wakabongongo kashaya uku ndakabva kuna pamuni vangu vakasarawo chivati musara pavana and is also a businessman ndaitirwa zvese saka kuti zvanga zvatondiafecta musoro. Alright. Saka apa in general alright, so tongoti in general in terms of hama dzenyu dzese dzakakwanisa kumira nemi pakashayika vabereki vako handiti? Hazisi dzese vakakwanisa kumira nemi ngatimbotaurira vasina kukwanisa kumira chingotitaura kuti chii chawakasangana nacho chimwe chinotonyatso kuti apa indairwadziwa kuti ndakuti handu ramubereki sokuti patati pachikafu waichiwana education wakaiwana saka shelter wanga unayo saka ndepapa tingati apa waizoti dai hangu mai vangu vanga vari vapenyu. Handi mukuona like kuti tomboti papa ndindaigara natete vangu pandaigara navo tete vangu vaigarawo chipi nemwana wavo vachigara nemwana wavo like kuti tete vangu vazoti ndatengerawo chipi mwana wangu chakati handingoda iwo hauna kutengerwa vaya nechemwana wavo unonga kuti dai mama wangu varipo ndaitosiyana ndapapata kuti kwambuya wako kuFenval kumadheudheu maiwana zvose pawaizombozichiinda kune vamwe vaive masamba ndopaaizosiyana kumadheudheu kunaiona zvese handiti but manje gogo wangu wasingavanzwisisi kuti vakamira nhasi vari kuziyei nyangwe mashoko unotaura uchikompewa kusanguna zvikuru akawanda uchikompewa zvinoitwa vamwe
nezvaunoitwa unenge uchitoona kuti pane musiyano lediwe paita musiyano paita musiyano saka pane madhari love ndo yanga yakulekawo plus wakumwesoona kuti pana pandasara ndega kuna mumwe munhu anomira neni unenge uchinatsoona kuti chii pana pandasara ndega endi kana pakaitika chimwe chinhu zvezvingonzi ndiye hakuna mumwe anoenda nepi unenge wakushorwa amene kuti kupirwa handizivi kuti kupirwa imhosva here chinenge changoitika chingonzi ndiyeye saka chinenge changoitika zonzi ndiwe ravo ndiye hakuna mumwe dai angari nyinga achiita achisambodai nekuti ndaigarawo nevamwe vekwaBamukuru wangu ipapo saka chingonzi ndiye dai papasina chimwe dai handikuona saka plus futi neiyo nyaya yekuti uri mwana musikana unenge uchingofungiwa nje wanonokabva chikoro wanga uripi wakutoita zvevakomana zvazodai wakuita zvevakomana iwewe hauchanzwi nepo hausati watombomita mukomana wacho unenge uchingosangana nawo murodhumo vachingotiwo zvipati iwo unenge usitorimo mugungwa mako ngati titomboti pashayikwa $15 pane kuti vatange kufungira kuti pamwe mumwe ndiye atora zvainzi fortune ndiye atora chese chinenchakutekwa ndiwo unotanga kuvhunzwa saka iwo ndiwo waitanga kupumwa nekuti ndiwo waifungirwa nguva zhinji vanga vasingabvunze kuti watorawo here waizosera mari yawatora usina kuita sei dzosera hako kana usingadi kunesana nesu pano dzosera mari yawatora saka hapa pakaipa but manje noita mwari manje ndosaka zvinzi chii mwari wenherera handimukona panozoshanda chimwe kuti mwari wenherera inini hangu ndakashingirira zvakadaro ndikashingirira zvakadaro ndakapesa machalenji zvakawanda ndichita sei ndichishorwa ndichita sebata ndakangoshingirira zvakadaro then pandazotongosangana nemurume wangu anaye wandanaye izvozvizvi nemurume wangu andanaye izvozvizvi wandanaye izvozvizvi saka ndakatoona kuti panapa ndatoona chekoti ndikatomusiya ndatohwina inini ndokuti ndama yangu yabva yapera inobva yapera yose ndikati inini magariro andikuti hanguka ndikuwana zvese vediwe but dzimwe nguva kumadheodhoko mabatsirwo anoita haana kuisa sei haana kumira mushe saka ndakambotanga ndicharamba pandatozoona kuti panapa chii ijackpot pano ndikatoroorwa panapa ndotoenda ndakunotanga imba yangu ndatomaimemba ndakuzviitira zvinhu zvangu zviri ndade kuti chii ndiroye pasi saka iwo wakabva wazoroorwa gore ripi inini ndakabva ndaita sei ndakasangana nemurume wandinaye 2003 sangana naye nemangu etomsana 2003 era pave nemangu etomsana saka 2003 2004 ndakazoroorwa chi 2005 ndakaroorwa saka pakuroorwa pachona ipapo zvazvanzi mwana uyu haana kwaanoenda asina chi asina muchato zvazvakuita zvokuomeswa kunzi pada kuenda saka toda kuziomesa netoda kuomesa motobvisa zvakadai kuti chi mwana tore munhu weye saka ni then kumurume wangu akati it's fine nogara naye zvenyu kusvikira taita sei taona mari zvamurikuda zvo taona mari do you believe gogo vangu inini gogo vangu vaadaiwe kumadheudheu havana kuuya pamushado wangu inini wakachata by the way congratulations sesinamboona mapicture yako iwe umazere ndoshandira kuti mwari anomwarika anoda mhe
chinyerera anodzida ende anobva aita kuti dzidadise dzinongodadisa so apa iwewo wakabvisirwa vakauya here mbuya vako vangu varipo here ende wakanobvisirwa kupi kwaMutare kana kuti wakaenda kuHarare kana kuti wakaenda kumushako wakaenda kupi sezvo wati mai vangu vari uku kuHarare kwakune hama dzenyu then vangu vari kwaMutare wakaenda kupi kwacho apa kunobvisirwa akatobvisirwa kumba kwandakazvarwa inini kuFenval vakasara vari anamai vakatodaidzwa kunzi uyai mwana udaita sei ada kuroorwa uyai kunoko vandabvisirwa chiFenval vanhu vese vangu varipo ugugu vangu varipo ivavamu vanga varipo haya vanhu vakafara vakaita sei mari dzikabviswa mari dzikadaukadza mhonzi wambei dzikazoipa dzimwari anenge achimbopindira zvake ati pasaidzi achiti chiinherera yangu yatambura zvaita sei zvakwana kosei mbuya vakazoramba kuuya kumuchato wako ivo varivo vakanga vachimbomuchengeta chakanoitika ndechokuti ini ndakaroorwa vanhu vekwaSaurombe vanopinda SDA kabata yesatata ndakaroorwa vanopinda chiSande saka pakaita kakusawirirana kuti vamwe vanga vari kuti muchato ndauitwe chiSande vamwe vekurume vangu vachiti aiwa muchato ndauitwe chiSatadi saka zita rakazonopasiswa ranga riri resatadi saka inini gogo wangu bva watoti chese handikwanise kuenda kumuchato sabata ndozvavakataura kuti kuenda sabata saka inini hama dzangu dzimwe dzekwababa wangu nedzekwamama wangu vakati kana musingakwanisi tisati ndaregedze kuti kuenda kumuchato wemwana musi wachona pamuchato ipapo ndatopfekedzwa vakatonditi ufambe zvakanaka uri kwambuya vako kuko kumadheu ndakachipfekedzwa ikoko kumba kweFenval ndakatouya zvitorwa nemuchato inini ndoreva kuti zvembuya handi vakazosa imimi mota dzese dzakaenda mbuya vakasara vakagara pamba vakaenda kuchechi nekutanga etisatadzi vakabva vatokurumidza kuenda kuchechi tisati tabuda tisati takuenda kuchechi kunobatanidzwa kuchechi vakabva vatondioneka vakati ufambe zvakanaka ndomashoko avakataura yaya kuti ufambe zvakanaka but pavakapedza kudaro kasi misodzi yangu ndakachema ndikati asi mwari angabva avatadza kuvaropafadza nekuti vangotadza kuenda kuchechi mupo1 chechi ndikatombofunga mweya uya wekuti ndakutokanzela muchato wacho zvakatouya mupfungwa mangu kuti saka ineneno handichaite sei handichatoendochi kumuchato kwangu but ndakazongoti zvinhu zvinowanikwa vakangwaita vachivhara kuti hameno nekuti recently zvakanoitika nezvekuti ndiri kukitchen part kwakangouya vamwe vanhu hama dzekumba kwedu vamwe vakatodzosera kunzi dzokerai muchato hauko kunzwa muchato hauko uyu muchato wangu uripo vanhu vakatodzokera kwavakadzokera vanga vadzoserwa vakwira mabhazi nagogoka vanhu vangakwira mabhazi kubva kuchimanimani kubva kukosha kumamisha kuti tikuya kumuchato vakasvika vakadzoserwa kanzi muchato wavakaita sei vakakanzerwa hakuna muchato saka vanotuse muchato wako havana kutozombouya havana kuuya kana kutotsikapo ivo vanhu vekubosha vangabva kubosha vangakwira mabhazi havana kutozouya havana kuzotouya kakubocha havana vakabva vangodzokera vakati muchato wakanzerwa asi wanga usina ende zvakaoma naiwe anga zvakaoma saka ivo sei vanhu vakazorwa ngosipo here pavakaudzwa kuti hakuna muchato wangowaindepi
inini ndanga busy manje nekuti gauni rangu rakasonwa nagogo vangu hanzvadzi yamai vangu mukadzi wachona ndiye akasona gauni rangu rakatoita zvekusonwa direct kusonwa naye ndiye akarisona saka ndina ndiri kufambidzana nezvei ndichienda kuharare ndinoti nditore magauni ndichiita sei izvo vanhu vasara vakasvika vakati hakuna chii saka bani apa ubva wataurawo vachita mwana iye haatereri zvezvekungotaura kuti ndishayisana zvavaingoita saka ndinaenda kuda kumbofunga kuti ndiri mwana wawo here Joshua kana kuti zviri kufamba sei. Aufungwa pamwe ngenyaya yekuti pamwe wakati vanhu vawandisa saka vanozovata pai? Vanhu vanovata pai pakakura takungofunga kakuti naye vangadusira vanhu vakabva nemabhazi kugocha here vachiti muchato hakuchina iwo muchato uriko. Pakakura pamba pacho pakakura pane makoteji matatu esekondo kuzoti imba yachona yakatokura zvokuti vanhu vaingorara asi ndakazokutaiwa pazvo tikangoti mwari tirai ko asi izvozvi zvimbuya vachi vapenyu variko vapenyu zvavo variko kwamutaro kuvapenyu saka munombopota muchidzokera here kuZimbabwe muchinovaonawo kana kumbovatumira magrosari? kuZimbabwe tinombotaura navo pafoni tinombotaura navo pamafoni ipapo wokuzoenda hamuzoendi henyu ngati kuzoenda hamuzoendi zvenyu kuenda tisataenda tichaenda zvedu tichinovadongorera zvarava kuti kubva 2005 iwo wakabva wamuvha bvawaenda South Africa? aiwa 2005 anobva ndauya kuno kuSouth Africa 2005 kana ndakabva ndarorwa panaina nogara kumba kwemurume wangu zvekuti ivo vakatozombouyawo pandakaita before ndisati ndaita mwana nditori nenhumbu yemwana wangu yekutanga goko vaive vakatobhuya chipando vazoona pawakugara vachionana mwene wangu vachiita sei vachikurukura zvavo vachionana pavazoya kuti ndasununguka mwana wangu kuti vatiwo makorokoto vakauyawo nezvavaiuya nazvo ini ndichitombodzokera kuba handina kuita chinya cheshe chekuti havana kuita sei havana kuya kuchato wangu ndichitoona bata mari ndaichinovatengera zambia matenisi ndichitoendawo netundwa ndaenda nacho kumba ikoko vaiappreciate havo vaingotendo havo but panenge paine nyaya alright ngatimbovaregereti pamwe ngeaage alright saka do you think kuti pamwe muchaendawo kumbonowatongorera kumbonowapo kana edrink? Ndotonovaona chaizvo ndichitovaigira zvinhu zvikukutu because chinonondinetsa ndechekuti inini ndine muzukuru wavo mukuru ikavana nevanawo vakomana ndini wachona mukuru saka inongochitoshuwirawo kuti dai ndavaitiro zvakadai dai ndavaitiro zvakadai even though paine mapasti akamboitika chichi. I actually understand, but alright. Kwa izvizvi tongoti what advice can you give kune vamwe vanhu vanenge vafirwa nevabereki? Ndakangana kubvunzwa wati wanga kunzwa musoro like set of migraines akazopora here? Machi panguva yawakamboti akakusanyasonzwa zvakanaka pagore rakashayika mai vako wakazorecover here maheadaches acho zvakazopera? Maheadaches akazoti papaya akazonge atopera kuti achipera but chinonoitika ndechekuti nyangwe zvikanzi izvozvi about 16 years aka that memory haiperi yekungoti mama wangu vakaita sei vakashayika unenge ungori nayo musoro mako haiperi but zvekuafektwa nemusoro chichichi zvakatozosvika pakupera
Alright. Akana zvakapera totenda Mwari. But I'm also happy kuti wakazokwanisa kutanga family yako and now wakujoni zviri kupamwe zviri kukuita. I don't know iwe ndiri kunyasoziva kuti zviri kuitira. Wane vana vangani ko zvino? Tongotenda Mwari. Izvozvi ndane vana 2. Kuti ndo Mwari kuti life yandakutogarawo vamwe vanhu vanotoidawo life yandinogara. Vamwe vanhu vanotoishuvirawo kuti dai tino life yakadai because ini nangu personally life yangu zviri right pane kugara usinabereki waita at least ko zvine zvawakukwanisa kuwana ko love yavanodeserve. Ndikutonamanza kuti Mwari ndokumbirawo kuti chii mazuva akawanda ndimboona vana vangu nevanove vana vangu because ndakararama life imwe iya yekuti unongochingosvira kuti dai mai vangu vari nekutukwa unongosvika mashoko asiwo mashoko asiwo imwe advice andida kupa kune vanochengeta nhererano especially kana manzi ndine ana musarapavana ndikubva ana musarapavana whether muri baba muri mai especially kunana mai kana manzi muri musarapavana ndimi matochi mai vevana ivavapo chese chavanenge vachida ndimi munoita sei munotovaona kuti vadya here vaipfeka here famba sei nyangwe munhu arogo unongochitongotera kuona mwana wangu uri sei vazukuru vangu vari sei. Inini ndikutaura from experience because takasiyirwa mai musarapa kuvana kusaiti kwamai vangu but musarapa kuvana ndiye futi nyakuita sei nyakutora mari yeumai vakapfeka zvinhu zvoumai but afterwards hapana love iripo benefita. Havakwanisi kufonawo kuti kana kubhaza alright kuZimbabwe kwakaoma munhu unobhaza kuti mama wangu vaitisi vabhaza ndotofona mama chii muri sei but not even one day raunofona uchibvunza kuti mwanangu vana vako vari sei mwanangu zviri kudii kana kuti mwanangu ndabhaza hazviti there is no love but munhu akandichi musarapa vana. Saka zvimwe zvinogara ndishungurudza kuti ko musarapa vana musarapa vana uko kunzoko munomboziva mabasa enyu yana musarapa vana kuti what is the meaning yekuti musarapa vana. Iwewe wacho wakambotaurawo nawo here kungoti wazizoti ndinonzwa so pamwe tinofanira kunge tichipota tichitaura chese pamwe mumwe munhu anenge achitoita achifunga kuti hazvina basa pamwe izvo zvichitokuafecta plus nyaya ndakaona kuti nyaya yekuti maculture edu isusu masocieties edu nyaya yekuti vanhu vanenge vachinzi unongofirawo mukati ndikoko but vanenge vasingazive kuti iwewo unenge une zvinenge zvichitokunetsawo pamwe uri advice yavo pane zvimwe zvinhu zvausingakwanisi semwana mudiki kwavari. Ndakatombotanga ndichivafonera mama muri sei zviri sei unongochiexpectawo kana vari mai vako ukavafonera mama muri sei mangwana uvafonera mama mamuka sei mama muri sei vanoshayawo here one day raunokufonera bheki kuti mwana wangu uri sei kana nedhola rokata foni yokata vanofanira kunge vachitokufonera. Unoziva ini ndakatosvika pakuzoudza vamunamini navo kuti kuchema kubudisa musodzi ndinotoshuvira kuti vandinense samai kuti ndikuda bhutsu ndikuda hembe kutonetswa kunzwa kuti inini ndotoita stress yekuti mai vangu vari kuda shakati mai vangu vati ndikuda shakati kutonzwa kuda kuti vandinense ini ndikachema ndikavati vedu munodawo mwana akaita seini ndinotoshuvirawo kunzi dai mandinetsa kuti mwanangu ndikuda shakati mwanangu ndikuda shakati but pandakavaudzawo vakapa rinyawo yekuti mimi munodii kunditsvaga anzi mimi munodii kunditsvaga ini isusu vana vavo tinodii kuvatsvaga but ndakavadayira ndikati munoona zvinonoitika ndezvekuti inini tinogara tiri kutsvagai
every time mama sei mama zvakadei mama zvakadai but muna response yamunoitawo kuti kungobhaza chete kwete kufona kubhaza bhaza ikoko make me happy kuti chi ndafungwa nani namai vangu Alright, saka the message nyangwe une problem ka hauna haunokwanisa kuchemera then mbonochemera mama vangu kuti mama kumboitawo makuhwa akasiyana izvi mazuva ano zvikudai zvirikudai hauna unotoshaya kuti ndipo paunozofunga paya kuti mai vangu varipo saka vana musara kuvana kunzoko kauko mukabasa vana zvakanaka kana manzi muri musara pavana ndimi mai vacho mwana iye anogona kutokuchengeta atokuisa paimwe stage yausingatofungira kuti vana vako vangakuise pastage doyo alright so yeah zvakanaka patonherera nerera angoro munhu akangofanana nevana vakwe vanhu nerera munhu. I do understand you. So basically, in Tanzania, but I'm actually not that she. There's one thing Chandafarira. I was happy kuti as much as ungosina kuvabereki but wauna kuzonziwa uchirega chikoro chirega chakati wakakwanisa kuwana dzidziso yako ukagumirapo wakagumira then panyaya yechikafu nepekugara wakanga une pekugara zvaizongoitika hazvo pakuti dzimwe nguva maybe mashoko aizoshandiswa pakutuka iwewe ndo aizokudzimba wodemba kuti dai mai vangu vari vapenyu izvozvezvo ndo zvinhu maybe titoti paite inonzi emotional torture ndo yakanyanya kuaffecta maonero andanga ndichizviita in terms of physically I think wanga wachigara zvakanaka but mashoko aibuda muvanhu vachikuaccusa ikandise foni yangu pachacho vachikublema kuti ndiwatora chakati izvozvezvo ndo zvinhu zvakanyanya kuaffecta ndo maonero andaita nyaya yako kuti nyaya emotional torture vanhu vanokanganwa kuti iwewo as a person even if usina mubereki handitika unonzwawo mafeelings ukatikonzi ndiwo waba pamwe hausiri waba pamwe panonzi ndiyo wanhikirikina wafurira vamwe kuti vaite so iwe hausi kutomboziva handiti saka inyaya yekuti emotional torture saka then madero vanhu vanenge vakapiwa maresponsibilities ekuti iwewe vange vachikubatsira in everything vanoteka advantage pamwe lesei dai pachinzi pane mari dzepensheni kana kuti maallowance unofanira kuwana maybe iwe hauna kutokwanisa kumawana maallowance iwo aitorwa namusara pavana handiti ndizvozvo so yeah so basically advice ndeyekungoti vana musara pavana vaye vanenge vasara nevana nherera ngavazive marose avo secondly emotional torture chinhu totongoti psychological torture because unenge uchitokanganisa mwana even pakukura kwake maybe that's why pamwe sorry saka I think ndanyatsa kuinzwa but ndinofara kuti pakashayika mubereki kwako ukaona pekugara ukakwanisa kusvika pawakasvika ndozvandafarira zvangu as much as zvimwe zvaizotevera chero wakaona vakakuchengeta handiti then vana musara pavana handisi hangu kuti mai vacho vako vachakwanisa kuramba vachikutsvaga like dzimwe nguva vamwe vanhu especially vechikuru chandakaona chekuti vanenge vachita kuti iwe uri mwana nditsvage handiti ndo zvandakaonawo ndinozviona hangu even kusaidi kwangu kuti vanenge vachiti aiwa isusu hatikutsvagi izvezvu iwe uri mudoko iwewe tisowana mai vako saka titsvage saka ndo zvandakaona dzimwe nguva mwe munhu chaya anogona kunge ane mapersonalities anogona kusiyana kuti iwe unenge uchiti kudoti ndikunyengerere inini iwewo usingagoni kundifonera wapabata paipai izvozvo chaizvo saka ma-cultural backgrounds I think chandakanyanya kufarira chandiri proud of myself inini ndini kuvanhu vachona vataigara navo vana rumbi like rumbi unomuziya nevamwe ndakatopa
yakadai. I was the first person kupashi picture yakanaka. Antimuona. Saka zvavaifungira kuti kama anozodai ndakabva ndabvira I proved them wrong. Erera munhu anototeererawo anotodo life yakanaka. Kana akasiya footsteps akaita sei akanaka. Even now I can see other relatives of mine vanogara Penpal. They are also getting married and very coachata. Sometimes vanonga zvitotaura unoti takatedzera masteps vanhu vekumba kwenyu vakachata unombodzokera here kumichato yavo kana kuti haunyanya kudzokera dzora kuZimbabwe? Haina ndinyanyi kudzokera zvangu Zimbabwe vanombouya kudai. Vanongouya kuinda rini?